much better. Thanks, Feli. That's good, Mama. You'll be out of this place in no time. Only thanks to you. And we are happy to help, Mama. So I'll see you later. Not many young nurses are as understanding as you are. You should work here full time. I feel safe when you attend to me. You are so kind to an old lady like me. Be blessed, Manangu. Thank you, Mama. Sure. I will see you later. Okay. All right. Good morning. I'm very sorry, Baba, but you have to quarantine. It's the only way. No, sister. I don't know this. I'm supposed to be in Dubai right now. I can't be in quarantine. No, sweet. I don't know. Look at me. That's all in dream time. I might have the virus, but I'll be cautious. Even if can't allowance in the fly, I will maintain my social distancing as well as mask. I will not pass on the virus to the next person. But you're supposed to have the results in order for you to fly. My wife is already in Dubai. And my business associates, what of who states they are flying from states. No, sweet sister. Maybe you're... Maybe what? I mean, she no needs. Because she needs that. Speak. And the team will my test but maybe you're just looking good, very healthy, you know? Yes. So what? So I think you're supposed to have another test. It could be negative. Are you kidding me? Having the same test for the fourth time? No. What if the fifth one got more negative? I'm squeezing some voices. Because I'm actually trying to assist you. So if you don't want to just say no, because I'm giving you an option here. Okay, listen. You need to know to go general hospital. My friends are. So look at what are now you know. So you're saying? My results saying are we are negative. Okay. Yes. How much? Sister, that you marry. I want it 500 years. Let's do it. Oh. That took so long to realize to you know, it's really making sense. Yeah, sure it does. Because and you're going to observe my precautions it's not like you'll be endangering any other people. Yeah. Here's 1,000. Oh, thank you. 500 for you. Thank you. You are negative. Okay, this thing hour is 10:30 to 12. And it's okay. Those are little one. One of the Zimbabwean, we are about to want my next maids out. And then I'm not dealing, I'm not here. What you never tell you? You are not talking about. Come on, you pass them go. I was good woman one. Dance one in a moment, you can go to my shift you over. Good money. Chicken, the kitchen. I was my shift you over, Jay. I did see. Now we nanny, my pampa. Ayo kana mapindo mawadzi muonise roho makasoma. Nitaka mali. Hapana cha kumirira mangwana. Andini. This is a brilliant idea. So sinofa notisa kana musike ipapa because my mapenda kazingwa. Ausikuona ndaenda kwa pingo tata. Echo. Awashuken. Don't go na kupeka kushaka mali. Todi kwaska. Ni maskana kana kunokuita 2 minutes chile ndiri pana. Zoro wachi shira out. Aiwa. Ai ndatoka. Ni supply. Nesi ndotoma urara. Iwe. Mukasongozwa ndakutsvaga munongoti musikana ari kushanda zvinoenderana nechi nemari yake. Hadizvozvo. Apo.
Baba, we are not from Murumo. Iwe. Akona kuya pano kuzochema nditika. Abasi kwa marokano. Pane mama patients are 3 noise. Kuya wacho wayo uzodondera panapa. Simuzalena kuya kumende mugarira panzo. Vanodi pano sina mari. Iwe simuka yosimudza mbuya kwandiwa mbobva kwakabadza okutotadzira ipapa. Ndozva tinongosimudza kawani shinanga mumochari. Vana mochari straight aro. Nemanzikana. Vana sina mari. Simudza mbuya mochari chimwe kupanzo korobe wechako yambu yako. Iwe tangwaina ntsvaga mop first wozoya simudza mbuya wakasiya wechi pavenosa yechikorobwa nani. Imadai, askiripi. Saka moyo zokosera vanhu pane matumasa dzeCovid. Andina COVID, sister. Ndine asthma. Ndikumbera rubatsiro. Hayi dzaya by COVID amuna kuzosima essential workers only should travel. Munochande pana. Sorry sister. Ndikunetsekana nekufema. Ivi time ende ku-COVID uku mani bhepana pa mani. Ndakaenda kumatest ndikatestwa ikabuda negative. Hayi dzaya pa negative yokuita sei chimaprinta uchisho kwako munoti atizvizive i-COVID wati kutaura. Ndibatsire iwo. Nei baba vakakonera. Ndiri kuti i-COVID gaipano. Ndine asthma. Ndibatsire iwo ndiwa. Ndakufema. Muri kuzonzei ku-COVID uko. Munotiurayisa kana bere mubaba muna masi. Chi? Ndibatsire iwo. Hey. Udaiyende kwaprivate uko mani buda muno. Ndibatsire iwo. Imi bhepana mani. Imi munofema sei makapfeka rubhachi kukupisa kudai so rubhachi mufeme. Ndikupindwa nechando. Ndikuti mirai muramba muchienda. Hamusi bedroom kama munongoita zvamunoda. Aiwa, vhura bhuti toni. Hey sister, ndikuti vhura bhuti. Right. Yeah. Imimi ndimi vanhu vatino farira manje. Sister. Aende munochena sister. Saka Felipo. Wait, I got you something. Mabandage yangu ira. These are my strings. My strings? Kodaro. Saka manongo mangwana. Iyo mangwana kuita sekwe. Ingoni unozoti madhira anodyiwe ipapo. Aiwa, kauseti unge zvinonzwa kwauya kuharare nesu. Haizvo izvozvo hazviite izvo. Alright, ndikanimbona zvamira. Ndiri pano. Saka udontrust zvekudaro. Iwe imari ke ndopane raramo yangu ka. Raramo yekuita sei bvapo apo zvafamba maTV nemaredhiyo kuti makawedzerwa mari imimi. Mari ipi mubhengi inosara iri chinhu here bondo uri kutengesa nebondeyo. Bro. Alright bo. Iwe. Wafelele. Kwakanakere mkomo. Akona nditi mkombe akona ndijairira wazvinzwa. Kuchi? Uri kufamba uchidza mukadzi wangu kuti ndakambajovhere wakazoona kupiwe. I don't know what you're talking about or what. Iwe kana uchidza mukadzi wangu ndofana kuya naye pano kuti arapo uri kuedza kuita sei iwewe. Ini ndinorapa vanhu handendiro vanhu kudzimba dzavo. Muri kuzvinzwa? Don't assault me mukuzvinzwa. Babu, don't assault me. Ndinokutyora. Zvitye, don't assault me mukuzvinzwa. Muri kuti chikwe. Muri kuti chi? Ndinozvifumura ndinozvitaura. Muri kutityora kuti vakava mukadzinjovera. Ndozvamukutaura here. Mukada kudaro ndinozvitaura. Muri kuzvinzwa? Ndinokufumurai manimi. Wakazoona ku? Mukadzi wenyaka uya pana pakati imi muri kutoda help. Mukuzvinzwisisa. Akandiudza zvakawanda stereki. So, can you help me? Ndozvinoita munhu. Mune 50. 50? 50. 50 bond. Pana achiri kutaura zvemapondi mazuva ano. 50 US ndo yandiri kuda. Totombodyawo mari dzenyu dzechimonye chocho uyai kuna.